Hi guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest breaking news. Nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Nelson Chamisa, People's President, anyora pa X yake pa Twitter achinyora kuti now makuda kudiuraya hamugute here chii chamuri kuda kwandiri. Tichitaura kudai anyora achiti thank you Zimbabweans for standing with me. In 2018, they took away the MDCT and gave it to another. Then we formed the MDC Alliance. In 2000, they took the MDC Alliance and gave it to another. They further took away our headquarters, took away assets, finances, political party fundings. They recalled over 25 Alliance MPs from Parliament to leave me naked. Then founded the Triple-C from nothing. In 2023, they took the Triple-C and gave it to another, this time to their own invention and creation. All this is an attempt to degrade, demean, deforce, weaken and destroy. In 2024, as if that is not enough, now they are threatening to take away my life. I have no regret whatsoever. Our cause is just a better life for everyone, freedom for everyone. Ndo zvatarwa na Nelson Chamisa. Musakangana kuti na Mutswangwa ane video yake iri kutenderera, munotongoona chete kuti zidzoro ra Mutswangwa rakazara mvura guys. Zvaari kutaura munotongoona kuti Zanupf iri kuvata yakapfeka boots. Triple-C nyango Chamisa abuda kudai vari kurwadziwa, vari kurwara. Vanga vasingati abude but abuda Chamisa still vari kupenga. Pane video ya Mutswangwa achidedzera kuti Chamisa asiya party, hafaniri kuvhura party, akaba mafanzi. Iyo Zanupf iri kupinda papi, ndo pamune muchinyasoona kuti Zanupf na Chavangwa vanoshandisana, because zvinezvi Mutswangwa weZanupf ari kudedzera kuti akangoda kuvhura party anosungwa, haambofakatiza, tinomubata chete. Zviri kutaurwa naMutswangwa ndo same thing zviri kutaurwa naChavangwa. Iye ari kukonzeresa, ndiye futi akarekola ma MPs Triple-C. Zvakangoitika paya pakarekolwa ma MPs MDC Alliance, ma MPs 25, same thing iri kuitika. So handizivi kuti munoti kudii nazvo, asi nyaya iripo ndekuti Chamisa tichitaura kudai anenge ari kuNigeria atorova pasi, because vari kumuthreatena guys, vari kumuthreatena zviri kunzi vari kuti vanogona kungomuuraya nekuti sei asiya party. Vanga vachida kumutambisa kuti vaite zvavanoda naye. Saka Chamisa aona kuti handingazviite, asi pane nyaya dzakawanda vanhu vari kudedzera kuti sei Chamisa asingaudzi ma MPs ake kuti ngati resignei. Ndo zviri kuratidza kuti anogona kunge atiza Chamisa. Ndo nyaya angataura nayo Mutswangwa. Zvaari kutaura mukazvinzwa munofanira kuseka, munotongoona kuti baba musoro wavo hameno kuti chii chiri kumbonyatsoitika. Asi Chamisa ataura kuti ene zvimakuti ndaba mari. Izvozvo zviri kunzi aba mari. Vanhu vari kutaura izvozvo vaviri ndi Mutswangwa naChavangwa. Vari kudedzera kuti Chamisa akaba mari, ambofakatiza. Asi Chamisa pane video yabuda achitaura achiti inini handibate mafanzi emapati inini, varipo vanovabata. So I don't know guys, munoti kudi. Thank you so much. Don't forget to subscribe, like our videos kuti aende kure.